Muka utaure. Kuregerera mwana anga achida kufere. Ateterisi musadaro. Ateterisi. Ndakusiyai tete. Ndakusiyai tete. Tete ndakusiyai. Tete ndaenda. Tete makusiyai kani. Makadii kunditora tete. Tete makadii kunditora. Tete makandisiyai nei tete. Tete ini tete kani tete. Tete ndinokudai tete hamuna mhosva. Tete hamuna mhosva neni tete kani tete. Ah. Amai. Tete chiko chakaitika. Tete hanzi makandisiya, makasiya sei mwana? Inyaya yekuti pakauya mukadzi wake ndichigara kuno achiti auya kunomutsvaga. Apa ndakasangana naye kwaJosia. Vaindishedza handina kuzvinzwa ndichizomuona ndichicheuka achiti mamuchindiignora ndikati handina kumbokuona. Ndobva ndakumubvunza ndikati ko iwewe ndikunzwa kuti wakatiza mhuri ko chii chikuitika uri kugara kupiko ko ukaenda kupi? Akati ah ndina kumbotiza ini pano zviri kungoitika zvandisiri kuwirirana nazvo. Akati ko chimbori chiiko ukunzi ukatiza mhuri wokuchengeta mwana wako nepreseti. Akati atete mwana wangu ndinochengeta ndikumbotsvaga tsvaga mari nekuti ndiunganidze ndigone kuendesa kwaatezvara. Akati ah kana unopfungwa idzodzo dzokuti uri kutsvaga tsvaga mari kuti uunganidze uendese kwaatezvara. Inga uri right mwana wako unochengeta hanzvadzi yedu inga wakatumidza hanzvadzi yedu zita wani. Akati ah ndinogara ndichikurosa paJosia apa atete ndipe phone number dzako akati handina handina foni pari zvino. Ndogara ndichisangana nababa Keri saka baba Keri ndakavapa nhamba vachakupai atete ndikati ah dai wangu watsvaga foni tapota tichifonerana tichinzwa kuti zvakamira sei. Handina kumboziva kuti ndochiitika. Ndokuregerera mwana Mukaka utitaurire wakafa sei? Chii chakaitika? Wakamonywa nani? Akakumonya asati amonya vamwe. Ndiani akakumonya? Ko wakutya kutaura wakamonywa kare? Wakamonywa nani? Wakamonyerwei? Hanzi watadzei? Amai amai kani, amai kundiuraya kundiuraya naimi hama dzangu akatadzaiko vandibunya amai baba makanditorera Monditora here futi? Hanzvadzi dzangu dzinoita se. Ko manditorereiko nhai hama dzangu? Shuwa here kuuraya inini mudiki? Kwamadungofa imi makuru. Naimi hama dzangu kana hama dzangu. Amai kana amai. Amai here amai kufa ndichitambura. Shuwa here ndatova amai kana amai amai amai. Ah. Taura nyaya yako asi watsipikwawo futi. Kana watsipikwa ka uchitaura ndatsipikwa futi. Handisi kuzomira ini. Ini handigone ini kani. Ndatawa ndigone, ndatawa ndigone ini. Ndati mwedzi mushanu haipera ini. Haipera muchamuwana wega ina amai kani. Ndati muchamuona, muchamuona. Muchamuona mwedzi mushanu haipera kana amai andifira mahara. Andifa sahuku kana amai. Amai andifa sahuku ina amai. Ndati muchamuwana ina amai kana amai. Ndati mwedzi mushanu haipera ina amai. Ndati haipera kana amai mwedzi mushanu. Ndati muchamuona kani muchamuona. Ndati muchamuona ina amai. Kana usingatsipikike kachitiudza kuti ndiani akakupfuudza, achikupfuudzirei, mutumbi wako wakuda unoradzikwa uko watizvo unoda kutanga wataura usati waradzikwa. Gara wataurazve. Taura tiripo madzisahwira. Mwanangu taura ka, handiti wandifambisa kubva kuroko, wati ndiuye ndizvinzwire inini pano. Ndasvika, chindiudza, chindiudza, chitiudza, tamirira kuti undiudze. Urisemuko motonyarara iwewe ndiwe kutera ndati motonyarara nyararai kani baba wangu muri kutotera mashure kwangu muri kutotera imi muri kutotera matonyarara zvenyu muri kutera dai muri vangu matosinga ndati dai muri vangu matosinga imimi here imimi ndaona mati Ndovaroda kutedzwa mashure. Hanzi vatadzewo futi apa. Isha inini kamukadzi kako ini ndaida kutouya kumuchato ndaida kutouyawo inini ukatumira hanzvadzi yako uyu inini ndini ndaida kuuya ko handisi mukuru here ndinozova mukuru makuita seiko ndati ndinozova mukuru makuita seiko iwewe hanzvadzi yangu iwewe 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 ah. Tiri kuzvinzwa mwanangu, taura ndakateerera mwanangu, taura ndakateerera iwewe izvozvi taura. Kana ndataura ndichidai baba matoziva kuti ndataura kuti chii ndati inini ndati inini matoziva baba ndataura kuti chii. Dzokorora mwanangu, dzokorora mwanangu. Dzokorora mwanangu, dzokorora. Vakaita muchato vakasakudaidza, vakasamudaidza. Vakaita muchato here vasina kuvadaidza ko vasi vakuru here ndozvavari kutaura. Makachata here baba? Yeah, last year muna October. Kamera. Mati makachata? Eh. Rini? Last year muna October musi wa 5. Pane vamusina kushedza kumuchato? Ah no, vanhu vese ndakashevedza but vamwe vakazombopa maexcuses saka hapana zvandaigona kuita. Asi muri kuinzwa kanhau mhosva yenyu mainzwa? Iwewe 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 muzivi iwewe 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 rega kunitaudza baba matozviziva zvanditaura. Saka tokupaka vanokubatsira kurwisa. Inini ndati nababa vangu tinorwisa tega ndati mwedzi muchani iyi muchani here iyi muchani haipera iyi muchani haipera ndinenge ndatogadzirisa ini kadama iyi. Saka zvawati ndini ndichatevera naye mwanangu, wati ndiite seiko? Ndati baba muchatera kani shingai baba imi baba shingai kani nhai baba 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 muchatera imi. Muri kuinzwa kani nhau iyo muri toziva kuti maakuzivana nyaya yakaitika maakuiziva. Pane zvimwe zvichataurika here? Ndianiko? Ndiani uyu? Uyo ndiani uyu? Aida kutenga mota. Ndiani uyu? Azviite. Akashanda. Akashanda. Dada akashanda. Akashanda kamwana kakazi. Ari kutaura. Hanzvadzi yangu here amai? Ibvira pasina futi here amai? Zvino hanzvadzi yangu achatoshanda. Ini ndati ndatouya ini. Ini handidzibikika ini amai. Baba imi chingai kani. Chingai hama dzangu. Munhu wanuya, munhu wanuyo. Uyo wanuya, wanuyo. Ndati wanuya, wanuyo. Ndaona mapera. Manje ari kutera. Manje ari kutera. Matoshinga here kupesa nemunhu mumwe ivi? Mashinga here? Mwanangu taura zita mwanangu. Mwanangu taura zita mwanangu. Mwanangu taura zita mwanangu. Mwanangu taura zita mwanangu. Taura zita. Taura zita. Taura zita. Taura zita. Taura zita. Taura zita. Taura zita mwanangu taura zita. Taura zita. Taura zita. Ukataura zita unenge wayamura vamwe vese ka obva afambwa naye kuti aone kuti chokwadi here zvakamira sei. Hamuziziva here? Tete hamuziziva here hama Hamusi kuziziva here imi? Ndakunzwa zita sei? Tete hamuziziva here? Hatiri kuziva ngauya. Tete hatiri kuziva zita ngauya. Ngauya apa ngauya. Ngauya apa apa apa. Tati ngauya apa hatiri kuziva zita racho. Ngauya apa ndimuudza iwe. Ngauya apa. Andiwata uzuziva here? Andiwata uzuziva here? Ai baba mati hamusi kuziva here? Baba hamusi kuziva here nhai? Hamusi kumuziva here uya kupedza? Ndati hamusi kumuziva here? Kana ndiri mutaura zita ngoti iwewe. Kumuziva here uyo? Naiwe musikana uyo hamusi kumuziva here? Musikana uyu musikana. Musikana mukuru uyu musikana. Naiwe sarudzai vadarire. Amai. Amai sarudzai tete wangu chaivo here? Ini kunimonya here imi? Amai. Amai vana amai. Kunimonya ini. Taura zvese, taura zvese. Kunimonya ini. Taura zvese. Taura Unimonya here? Unimonya here? Unimonya here ini? Unimonya here? Unodarire imi atete imi. Imi imi atete. Atete kana atete. Unodarire Vakundibvunza here? Ndandisati ndachengeta mwana wangu. Chengeta mwana wangu tete. Wandidarirei tete. Ataura zita here? Kani tete. Tete imi tete imi. Amai kani tete. Sarudzai wacho ndo. Wandidarirei. Here imi imi ziva. Here imi imi ziva ziva. Ziva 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 ziva. Saka ndiye munin'ina wacho kutaura kuti inini handichade nekuda kwei? Ndimi sarudzai. Kule ningira. Gara henyu ipapo tozotaura nemi. Aiwa tichazotaura nemi. Mbogara henyu ipapo. Inandigone kusunungurawa asi ndoda kukurwisirai kukurwisirai makasungwa kare kare makasungwa kare kare asi munototanga vasunungura usati atova imi achafa akadaro muchava muriro muriro ve muriro muriro ve muriro rombe chairo katere kuta rombe chairo katere kuta ngatisunungurwa imi sunungurwa imi sunungurai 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 imi ah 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 Uchine zvimwe here zvauri kuda kutaura? Mwana wangu Mwana wacho akauya ari kuenda pana mwana wacho ari kuenda pana kuenda mwana wacho. Honguka mhuri yeZimbabwe, ndozviri kutora nzvimbo. Tiri munzvimbo yeMount Darwin. Nhau ndofunga ndiyoyo. Pane mushakabvu anga achiti handivigwe kusvika ndataura zvese zviri kundishungurudza. Naizvozvo asati avigwa, ndofunga muri kuona ava nehembe chena vabatwa zvakare nemhepo. Ava vari kubatwa zvakare nemhepo yevashakabvu, vari kutaura kuti aiwaka makatiurayirei. Naizvozvo pavanhu vataurwa kuti ndiye akandiuraya, hanzi ndisarudzai. Mama, tiri kukumbirawo kutaura nemi. Munokwanisa kusumuka? Mama, ndofunga manzwa zvataurwa nemhepo. Vari kutaura kuti ndimi makatora upenyu hwavo. Munoti kudii nenhau iyi? Inini ndikuda kuziva kuti kuna vachiti ndini ko ndakamuurayire kuti anga andiitei. Zvandikuda kuti ndizivewo chete. Eh, tanzwa pane nhau yekumuchato makaenda here kumuchato? Kumuchato handina kuenda ukaenda. Makaregererei kuenda hamuna kusheedzwa? Ai, inini ndakasara pamba. Munin'ina wangu ndiva ndakati aenda anoziva. Hamuna kuita zvigumbu nazvo? Handina kumboita chigumbu nazvo ini. Ini Bulawayo handikuzivi saka munin'ina wangu andikasikuita Saka muri kuti zviri kutaurwa nemhepo dziri kunyepa? Ini ndiri kupikisana nazvo nekuti nedambudziko randikasanganawo naro kubva ndoita basa remaoko kuna Mukaradzi. Ndofunga ndakadonha two times naMukaradzi ndichiyamurwa. Ndinonamata chiti kwandinoenda. Munopinda chechi ipi? Ndinotuma chechi yenguwo tsvuku. Nguwo tsvuku? Hongu. Saka zviri kutaurwa izvo muri kuzvipikisa? Asi andambozvinzwa. Asi tomboti munyama wakubatai ka? Ah, ipo pamunhu waMwari ndito ndoti kana danga aripo munhu womweya ka atomboedza ke kusecha nokuti ini ndiye ndinotoona nedambudziko ringe richitondinetsa. Eh, ndakapamba apo nofunga ndakarumwa nenyuchi dzisinganzwisisike kuti dzakabva kupi. Nenyaya yemabasa yako. Aiwa kana zviri uka chiatora munhu womweya munhu wamwari nokuti ini hazvisati zvapera uchazvipuwa. Aiwa ndiurayeiwo sekuuraya kwandikamuita nokuti handizvizivi kuti ndakauraya munhu. Eh, tanzwa muchitaura nhau yekuti kurumwa nenyuchi eh, pane mumwe here akamborumwa musha kunze kwenyu mega? Ini nemwana wangu tikangosangana tikangobuda pamba tisina kusvika manheru nheru ndobva taenda kwabhoro tadzoka kubva bhoro ndikasvika pinda mukati madzo. Makarumwa usiku? Aiwa ndakarumwa kumafo kwakudoka. Kwakudoka. Eh. Saka tiri kuti here eh, mhepo idzi dziri kukunangai zviri zvenhema? Haa inini ipapo ndopapikisa munhu waMwari zvekuti kana dai chinzi dziri kugona kuda kuita zvadziri kuda kuita pandiri ngadziite zvadzeni nokuti hapana chanditomboziva ini ndiri munhu akutozvitambudzikirawo zvake. Asi manzwa kuti hanzi hazvisati zvatanga ka? Aiwa ngazvitange zvazvene ndozvimira ende hakuna kwandinoenda koshora. Shungurudziko darika zvakaita mwana wangu. Ko baba vari kupi? Uchambachitambura wewe. Mati baba vari kupi? Baba wakashaya. Vakashaya sei? Chii chakanatsoitika kuti vashaye? Baba. Ah, vakangorwara. Vakarwara nei? Ah, vaingoenda kukiriniki vachidzokiwa navo pamba. Vachingeta vachikoperezeka chirwere chanzi hachisi kuoneka. Mutupo wenyu chii mama? Makombe. Muri makombe. Eh, alright. Saka ko pakauya vanobatsira mukazobatwa imimi kuti ndi? Vauyawo munhu waMwari. Eh. Kana kutowana munana kubva nhasi. Ndiwane munana ndinowana nekuti ini ndiri munhu ari kutotamburawo. Saka ndotoda kutoona purufu kubva ipapo. Nekuti minana yacho ndiyo imwe kai yatanga. Ehe, ndiyo yatanga ndogona kana kuti ndikutoshandiswa zvangu nemunhu ndisingazivi. Zvese zvinenge zvichibuda vachindiudza kuti ndiri kushanda kana ndirini ndichizviita ndinofa. Kuti sezvikuitika pauri chete vanhu vese ava kwachitsvara havasi vanhu vedu vemunhu chete vanhu vemunhu chete here wewe vemunhu chete. Uye urombo hwacho ndakahuwana kupi zvese pandikaenda kunohutora kana kuti wandinoenda nawo wacho ndanani vanofanira kutaura kuti unofamba nanhengi nanhengi nanhengi. Ah, isu mama tine padonasonzwisisa mati kunogona kunge kuri kushandiswa. Imimi mune here zvamunonzwa panyama dzenyu kana makarara kuti pana pane zviri kuitika? Ko sei mazitaura point yekuti ndogona kunge ndiri kushandiswa? Kuchechika vamwe vanombotaura kuti iwe uri kutorwa kushandiswa asi ini handisati ndamboshandiswa ini. Ko kuchechi makambozviudzwa? Aiwa, ndikutotaura kuti zvinogona kutaurika kana ndogona kushandiswa ndisingazvizivi kana kuti inini kuno apa ndakutonzwa kuti ndini ndakauraya muzukuru. Muzukuru akauya akasvikira mumaoko mangu ndichimugashira aroora ende ndambobatiwo nezvekuti achaparara. Ko patiri panapa pane here vamunonamata navo varipo panapa? Panapa madzimai aya. Tiri kumbira kwamuye madzimai. Saka imimi muri kutitaura here kuti kuchechi kwamunoenda uku hamuna kumbogara maudzwa kunzi pane mhepo dziri kukuteerai? Inini handisati ava ndivo ndinonamata navo. Hanzi ndimi munonamata mese. Hapana mhepo dzinombotaurwa pamusoro pamama. Aiwa, ndokubva handizvo makaberekesiwa munonyora dzamunadzo dzamukatemerwa kumusana saka itopariwai kumusana ikoko. kuti zvibve. Oh, vakatomboudzwa onzi mune nyora. Eh, hamuna kuudzwa here kuti mune Dzakabviswa nyora? kare kare munhu wamwari. Dzakatobvisiwa. Dzakabviswa kare kare. Dzainzi ndedzei nyora idzi? Ndikanzi izvo zvokumutsa zvandiri kuti pamunogona kushandiswa isingatese isingazive. Handiti makaudzwa kuchechi? Makaudzwa kuchechi Ehe. kuti mune nyora dzamuinadzo Dzakazoparira. Ndakaparwa. Dzakaparwa. Asi nhasi uno vafi vari kutaura kuti ndimi makauraya, saka zvoreva kuti hadzina kubva kanyora idzi. Ndozvandiri kuti munhu wacho ngaachidzora kana achindiuraya zvake, munhu wamwari ngaandiuraye, nokuti handisi chiro pano panyika nedambudziko randinaro. Imataura kuti makaparwa nyora idzi kuchechi? Dzakaparwa nyora. Dzakaparwa kuchechi here kana kuti? Kuchechi, munhu wamwari. Ahonko mhuri yeZimbabwe. Asi mimi pamakaparwa nyora idzidzi makava nechivimbo chekuti dzabva? Hanzi ndo mabvisiro acho anoita, ini handimbozviziva kana zvise zvokunzi uroyi ka izvi. Ndikutoshamisika izvezvi zvokuti ini zvandiri kuda manje, vanhu wanga vadzosera, ngaatidzosere. Kana ndichifa ngandife, nokuti handisi chiro kana ndichiuraya ndichiuraya mwana wandaigara naye. Asi pari kutinetsa kandi pekuti mimi maimbova nenyora idzi, handitika? Nyora dzamuri kutaura idzi dzaiva nyora dzekumuka, handitika? Eh, dzaka inga ndabvuma wani kuti asi ndakanzi ndikanzi Idzi ndeiko? Mbere, mbere pamusha pangu, mbere iyo, mbere ndeiko? Mbere iyo, mbere, mbere iyo pamusha pangu kani. Ava Ngaiwe muzivi, mbere iyo ndeiko muzivi? Muzivi pamusha paita seiko? Muzivi pamusha paita seiko iwe? Muzivi pamusha paita seiko? Mapera nangu. Muzivi kaniwe. Mhuri yapera iyi. Ngavamuke titaure navo zvakanaka. Ah, mhuri yapera iyi, muzivi kaniwe. Hama iwe. Chii chakaitikawo kwamuri? Mhuri yapera. Kana nenini ndakakuwadziwa nevadiki vana vanguva vokubereka. Taurai baba, taurai kuti Wakaita ndouyu. ugondo. Inini here? Neni. Inini here nhai baba? Nditaurai. Imi mbonyararai. Vanomisana neni vanhukadzi vacho hondo neni. Havanzwisise vana vangu ava, havandione kana kunditeerera vangu vasinganditeerere. Vese vese havana vandaigona kunze kwegotwe, gotwe rangu iri, gotwe rangu ina mai. Mainzi maita Ndiani sei? mwoyo munyoro, mhuri yese nomwoyo ukaoma, gotwe ndonomwoyo munyoro. Mhuri iri kupera iyi, mhere pamusha pano chiko? Mhere iyi, mhere iwe. Joni mwanangu, wati chiko nayo mhere iyi? Mwana wangu. Ndanzwa mhere ini pamusha pangu, ndanzwa mhere ini, ndanzwa mhere. Imi makaurawa nani? Ndikahwara zvangu, asi vangu aripo vamwewo hama dzangu idzodzi. Ko magosiya vana vachitorwawo futi muriko makanyarara sei? Kupakanyudza ndanga ndisingagone, simba ndanga ndisina. Iye uyu ndiye tina utipa simba uyu, akatambura mwana uyu, akadzungaira uyu. Ndomaka ndikanzi nemwana uyu, maona here baba mhere iyo, mhere ipamusha, mhere iyo. Asi aiwa, zvinoenda uya mhere iyi, toda kuona kuti icharamba ichiitika here. Tikawirirana zvakanaka, vakateerera vana ava, mhere inopera. Mhere yandidzimba, mhere iyo, mhere, mhere pamusha pangu, mhere, mhere pamusha pangu. Vana vangu batanai vana vangu. Vana vangu batanai vana vangu. Vana vangu batanai. Mere. Ifa ndozvandiri kuda ifa. Vana vababa uyai kamutauri nababa wenyu hanzi muri marabishi evanhu muri kuzvinzwa manzi muri marabishi evanhu vana vababa uyai kutaura. Oye, angasinawo zvake here iye uyo uyo? Nhai baba. Angasinawo zvake here? Baba. Vanangu. Tanzwa kuti tanzwa kuti makarombiwa vanhu vakaromba ihwani here kana kuti vakawanda? Vakawanda ndosaka ndati batanai vanangu. Aiwa, toda kuti vataure vanhu Batanai. Taurai vanhu vacho toda kuvaziva. Batanai vanangu. Batanai kanimbi. Vamwe vacho kana pano vamwe ngavataure. Baba, musacheme. Taurai toda kuziva zvikuti zvinofamba Musacheme sei. baba. Musacheme. Ndazwa mhere. Nhai sekuru ndini Prosper taurai. Taurai. Vane urombwa ndiani? Zungairawo iwe. Ndatakura zvoshandisa saka ndauya kwamuri sekuru taurai. Baba taurai. Zvakandiomera. Taurai chete hapana Taurai. taurai nhasi pajekerere vanhu vanozofamba vanhu way forward. Mhuri yenyu yoparara here muripo? Yatopera iyi. Eh, saka taurai zviri kuitika vakaromba mudzinza renyu. Tinongedzeipo Toda kuvaziva vese. Tinongedzei. Taane hwani sarudzai. Tinongedzei. Tinongedzei baba. Toda vamwe. Tinongedzei. Tina simba. Aiwa taurai. Makadaro manje mune Baba changu. taurai. Sekuru. Taurai sekuru ndiri furibvi. Ah, brivi neurombo. Taurai Iwe muzukuru wangu iwe. Neurombo newe. Taurai hadzi ndaita seiko? Iwewe iwe. Ndaita seiko sekuru? Ndaita sei? Baba taurai. Taurai baba. Taurai Pane zviri kasekuru. kutoitikawo zvatinenge tisingakwanisi kuti titaure. Baba. Ndini muzivi. Ndiudzei inini mhuri yandiremera yamukandisira. Ndaremerwa ndikuitakura. Zvinopera mwanangu pandauya. Mira ndizvigadzirise ndikanyarara. Muchazviona chete Musakundikane, muchizobaba. sekuru. Aiwa ndichazvigadzirisa zvese hapana chichaitika. Mundi ndikuchengetai vanangu mese masa. Munoti musavengane nokutika. Musavengane vanangu. Ndati batanai ndochinhu chikuru. Batanai ndikukuchengetai mese. Mese vazukuru vangu nevana vangu. Tinobatana seiko baba? Musina pachena. Tinobatana seiko? Tinobatana seiko? Batanai. Ndiudzeiwo Handisi kuda kudyara ruvengo pakati pemhuri yangu. Ndati batanai. Batanai. Baba. Ko inini uroyi ndakauwana sei? Mwanangu kuti unoberekezera here? Handichaziva ini mwanangu. Unogona kushandisa mwanangu usingazvizivi. Panogona kunge pane vachenjeri mwanangu ndati batanai. Batanai mwanangu. Aiwa. Aiwa mwanangu ndati batanai. Aiwa baba, kana madaro handina kana svondo baba. Aiwa mwanangu. Handina Ndosaka svondo ndati handidi ndakuudzai. kudyara ruvengo mwanangu. Aiwa handina svondo. Aiwa mwanangu usaite Handina moyo svondo wakadaro. zvandakaromba inini. Ndati ndikuda kukuchengeta. Aiwa, munochengetere muroyi baba. Kuchengeta, aiwa. Ezvino vanhu vakufamba vachiti sarudzai muroyi. Ndiri muroyi Handisi izvo ndakadya mwanangu. bhureseti Kunogona kuri kuberekesera Aiwa. usiwe. Aiwa. Aiwa mwanangu. Ndianiko akaberekesa wacho ndowatoda kuziva. Tangire ipapo. Aiwa taurai. Hamusi kuenda. Taurai. Hauna kuchekiwa nyora here? Ukachekiwa usiku kana hauzviziva ba here? Nani? Ndiani wacho akaticheka? Ndiani wacho akaticheka? Ndiani akaticheka? Hanzvadzi yangu imwe ndiyega kuvhiringa. Aripo here ndiani? Apo akasiya mabasa chete asi asi basa rake. Ndiani hanzvadzi Hanzvadzi yacho ndiani? Vataurei. Hanzvadzi yangu ikaparara ikasiya ndivhiringira mwana wangu. Vairi nomunin'ina wake. Munin'ina upi? Munin'ina wako hapo pano. Munin'ina wako uyu. Upi? Baba taurai. Munin'ina wako. Ndiani? Uyu anozita rangu ka uyu hanzvadzi yangu. Nzvadzi yangu ikaparara anozita muri vairi. Oh, kusarudza kuya kwacheka inini. Aiwa, anangu haisi mhosva yako. Manje baba ka. Haisi mhosva yako mwana. Baba. Haisi mhosva yako Ndakarara ndakutaurirai. Gadzirisa Aiwa. Iwe, iwe wanga usina zvako here iwe? Wanga usina zvako here? Wanga usina zvako here? Wachibvunye here? Wanga usina Muzivi. Ndichibvunye here? Wanga usina zvako here? Imi taurai. Aiwa. Wanga usina zvako. Aiwa, ndetoviringiwawo. Nani? Ah, nzvadzi Kuregerera yangu musi iyoyo. wachiparara uripo. Aiwa, Ezvezvo ndati kubva nhasi. Vanhu vakufamba Aiwa. Aiwa, mwanangu, mwanangu, aiwa. Uchazvipedza Baba musati mazvipedza kuzotisarudza ndiri kuya pachura. Aiwa, mwanangu. Ndakutaurira bheji neni. Mwanangu, Bheji neni mwanangu. ndinoti uroyi handiuziwe. Unonyadzisa inini, mwanangu. Hangazi. Usaite nharo neni, Hazvina basa. Baba ndiri tanharo. Unondinyadzisa, mwanangu. Ndiri tanharo nemi. Nokuti Unondinyadzisa, handina mwanangu. basa nazvo. Unondinyadzisa. Ndiri kutofa. Manzo. Usadaro, Hakana. mwanangu. Ndiri kufa baba. Ndakuudza. Usadaro, mwanangu. Ndiri kutofa. Ndiri kutofa. Usadaro, mwanangu. Handisi Usadaro. Ndatibata newa. Ichi chirongwa chatakupai ndofunga manzwa zvataurwa. Chirongwa chedu chakarebesa, naizvozvo tichaenderera mberi tichakupai chikamu chekupedzisira mune ramangwana. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.